ndinotenda zvikuru nekuunganirwa kwakadai. Zvinoreva kuti dunhu raremekedzwa zvakanyanya. Ini zvizhinji zvataurwa ndakudzokorora ndokuti zvikuru chaizvo zvataurwa nokuti zvinodhaka izvi zvauraya vana. Dai paine maprofita aripo akwanise kubisa zvinodhaka, vanokwanisa kungogadzira kuti zvakadai, asi zvinodhaka havazvikwanisi. Saka ini ndinotenda zvikuru kune akaronga chirongwa ichi chekuti zvinodhaka zvimbomiswa. Asi ini chikumbiro changu changa chiri kumapurisa zvikurukuru vari kutengesa zvinodhaka. Saka ndachiti mapurisa ndo vanoona kuri kutengeswa zvinodhaka zvacho. Saka kunyange tikataura tikadii, asi vanotengesa vachitengesa zvinoramba zvingoenderera. Nokuti iwo zvatiri kutaura izvi zvinandabhuka mutoriro chichi. Fungai supa isingadhake inoitwa dhora, asi iko kanodhaka zvekuuraya kanoitwa 50 cents. Manje munhu anomhanyira kakwakachii. Saka izvi zvakachida mapurisa kazhinji vavhare vanhu vese vari kutengesa. Of course mapurisa anovharisa kuno, asi maindastiri ari uko akutodawo hurumende. Nokuti kune mafactory chaiwo ari kutogadzira iwo mutoriro ari registered. Saka tiri kuti hatiende mbichana tivhare kuti zviite zvishoma. Nhau yemadrugs inhau yakanganisa nyika, inhau iri kudzosera nyika kumashure. Ruzhinji rumwe runoti tinoda kuziva kuti ari kumbopinza madrugs munyika ndiani. Kozoya nhau yetudoro tuya twakasiyana turi kudhaka. Ruzhinji ruri kunyunyutawo zvakare kuti kana veruzhinji zvikuru sei vadiki vachiri kukura ava vachinge vachidhakwa zvakadaro nemutoriro, zvinombotenderwei kuti urambe uchingotengeswa mumashops? Ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi under the theme siya guka siya mutoriro. Nhasi unoka tiri munzvimbo yekwaRwizi kuMhondoro. Vemanake munovaziva vaya vePanotoni vakwanisa kunge vachiunganidza ruzhinji kuti vange vachikurudzira kuti siya guka siya mutoriro. Asi tichitangisa chirongwa tinoda kutanga kukupai vanhu vanga vachirarama nemadrugs vachitaura raramiro yavanga vachiita. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ya
Totisiya guka siya ngoma nezvimwe zvimadrugs zvimwe zvakaoma zvafana nakodheni chichichichi guka nemutoriro chinhwana chamuri kutaura saka da kubatsira ivo ndikugadzirisei guka ndiwo mutoriro wakare saka isarara takamira but tinoda kutotaurawo kuti vedeka mwari akatibatsira akatikundisa kuzokwana kwatakamira patakamira haisi nyore kozi takaita almost decade ibhekedi inozani makore mangani 10 takamira tisina kurara mazona nenyaya yezvinhu izvi saka tiri kuona kuipa kwazvo miri yatinayo haisiri yatanga takakura nayo tatimamonya tiri nduta takasimba chitoranywa zvina takapera takatosidema miri takaregedzera ndika musaseka kumana ichi chokwadi chada kuti ndipupure pamberi pechita pamberi pedare handika takararama upenyu hunorwadza tichigara takadhakwa nezvinodhaka but mari takaiita ikatopera masoni mari takaiita but yakapera nemushure mekunge uchingofunga kuti denda bata denda stika ndarova guka ndanaka usingazivi kuti kutotomoka kana vanhu vakatorasa kuti ari kupenga ari kurwara inenge utorwara ufunza kuti vakangwara handidi kutaura zvakawanda but ndangoti kune vari kukura maipangwa yaresaya musepe makatedzera zvotaurwa nevanhu vasina kukwana uzivana vatodza kuti apinda mupoto ngena ungariwo nerespera apachiziva kuti kutorasikirwa neupenyu hwako isitiriona ratalented but chikuro taigona ndibhore masports taitamba taiona vatoremoni patiri nhasi tikutambudzika tingotenderera soro magrosa kuti ndipodhora ndara ndipodhora watosara waparara antika handikuvanyepeura ini zvitoti adeva ndimutswe ndara ndimupokana dhora vataona kumuka watorara ukupiwa dhora wasara wezi vanhu vari kutoita zvinobudirira zvichionekera zviyemurwone vakuru vakagara kumusoro saka da kutenda kunena especially macheme emayouth israel muchiniri ari kutraya by all means kuti mayouth aonere raramo vedu handina zvakawanda zvekutaura asi izvi ndo zvandinoda kutaura kuti takaita almost decade takamira tisina mvura takarara ndichitotarira kudai pane zvitakutoraro hope dzemumambo dzekutorotozrototomuka kuti ndeimunarota zvakadai manje weguka hatirote kana wakabaka hauna chaunorota unenge wakatongomira uyezvanhu vakutobatsirwa nezviroto zvandorota vakutobatsirikanawo kuti ini ndarota zvakadai redwe but mazeguka ndaisarota kuti ndakamira ndichitongomhanya ndichifudza kuti ndindakanyanya kusaziva kuti ndatogudo ngemukanya amazvona saka ayo dotedo kana pera vakwanisa kuti batsira tisimudzirawo dai vasimuka tavakumbiro tataura navo because hatina kwatakwanisa kuenda because takutongonzi uyo mamona uyo hapana zvaanoziva mazvona ipenzi but tichoshushiro kutodhirabha kana mabhenzi one zvimwe zvateichiona zvichiona vakuru mazvona ndazvawanda zvekutaura asi tangotuka zvinodhaka nguka ngomachamba masikangi mazvona handina zvakanyanya zvekutaura ndatenda chakuse kana changamire vakuru vese vari kumusoro kutanga mambo kansela ndovakana maibhonzo vakandidzora vangu maibhonzo maichirwa vakandidzora vanditi mukomana zvauri kuita hazvina kutamba kufita uri munhu mekuti tichida kusenza naye takakutarisa asi hatikwanise kusenza newe kana uchiita zvauramba uchiita deregera saka ndisanga testimony ngengoti mayutambu especially ari kuchikoro ndo pane nguva yenyeko yaka upenyu hwenyeko zokakundikana pauri apa waparara wasara wakutongotiteedzera zvimuza kuti sakangwara takanyanya usingaone kuti mayana mukoma watofoira upenyu hapana kwavari kuenda achita testimony yedragonsubstance chidandiko mutoriro ensafu well ndine one of the person anga ari the same thing just like iye that's why maybe maona kuti nanchibhoita amenameno ndozviziva ndokatakabva ndozviziva ndokasvikatangira but nokutora mutoriro ndakapedzisira ndatoona kuti no ndakukwadza life yangu ndakaenda kuvhasiti I think sanda kutomboziva kuti kunokuva madhodha kunokuva doko ndakazozvionera dako but nenhau yepeer pressure ndakaudza ndinotsara ndakanzi ndini ndinoziva ende pane vamwe mukona ndanditoripopo mberi ndichitotaura zvayo maburi nosodonere
ndine dombo rirova ndine ndotoapisira ndakunzisa dombo asi nekuda dombo ndinavona chino wani kuti ndachikanganisa upenyu wangu nekuda kwedombo ndakakanganisa kugraduate and I was supposed to graduate last year nevamwe vangu vandakatanga kudzidza navo but I couldn't graduate because vanhu vazhinji vanoitamba navo vaita dombo inini vaisati kurudzira tiite zvemabhuku no tatiya each and every mari yapinda mubereka akatumidzira mari kubva kumatomerayo maya boys plani yako takunorwa dombo akadaisa mwarero yao boys yogere muda vanhu takaenda kudombo vamwe vachinyora maassignments ndaenda kudombo vamwe vachinyora maexams ndaenda kudombo ndakazosvika to a point wekuti madhazi akaposa andiuraya kutotona life yangu I think vanoziva kumanake ndakazotozibatsirwawo namasokani I think ndoko kazobva kana tichipfungwa dzekuti tiite rehabilitation center kumanake. It was because of me. Vakakwanisa kundibatsira kadai no mwana wangu apa ndaona ndazvichakwanisike kuti usiye zvinhu zviri wega rega ndichenda kuti ndakatovhumona kuti azvoshuwa mai nelife yangu kwayakuenda ndichada ina handisi kutomboona kana futi mulife mangu handisi kuona kwandiri kuenda because ndandaluza zvinhu zvakawanda nepamusaka pedombo hapana chinhu chandatora serious hapana kana chinhu wani chandaiita chaibuda because of dombo everything chandaiita chaizofanira kuperera kudombo zvakandikanganisa life yangu izvozvo so pandakazoendeswa kurehabilitation center ndakaona kuti no hakusi kunongedzwa nemapenzi kana zvatingachinyeperana mustreet kuti ukaendeswa rehab hanzi wakupenga vanokubatsira vanozviziva kuti mutoriro iwe uri wega kuti uzvisiye chimwe kungosiya mutoriro uri mumba hazvikwanisike zvinoda medication kuti usiye mudombo zvinoda kubatsirwa kuti usiye dombo ndakawana help ndakapiwa help yakabva kumanake zvikanzi no handi yekurehab and ndakaenda rehab ndakaita 4 months ndiri kokurehab and zvimwe zvacho zvandakazoona it is an advantage mulife mangu ndakazokwanisa kugraduate and I graduated this year muna November ndakatobva kugraduation because ndandasiya dombo I learned my ways saka nditi kuti kune vechidiki vasati vazvipinda vada kuzvipinda vachazvipinda zvemumatombo please hatina kuwana mukana wataona uyu wekuti unokwanisa kuona mumwe munhu akambozvita achikuudzai hatisati tamboona mukana uyu pandakakura wese atongofunga kuti iskiri tiri kuti mageto atigare totongoziva kuti ningi anodaro saka ane power ane touch ane chipari hazvisiri izvo zvakatikwadzisa vechidiki tereresai hanzvadzi dzangu vanengena vangu vakoma vangu vokumbirawo sei dombo haribatsire dombo rinouraya ndoda zvekuita seke ndinatokumbira mereka ambopfugama sei dombo uroyo please sei dombo haribatsire harina hope yarinaro dombo naizvozvo tine moto yedu atinongotaura tinoti chii siaguka samtoriro. Thank you very much. Mangondoona maakundiziva mukangoona genga idzi dzauya kuno kumodziya kuti chatochaya CEO president nadirector wemanake apedyo ndivo vanonhuhwira nzira dzangu vana ivava mangoiona tiri yangu manake empowerment trust yagamuchirwa muno muward 5 machief Rwizi tagamuchirwa tatonemi mufano kuva nemi mangoiona nzwisa yacho kuti kumberi kune nharo nezvine nharo ikoko ndatoona kuti pane vanhu vangu vandichatamba navo zvakawanda mangondinzwa zita rangu ndoitwa mai Sokani kana kuti Dr. Sokani ndiri mutungamiriri wemanake empowerment trust iripo pakudzivirira vari mumadrugs ava vakomana nevasikana nevakadzi vari mugender based violence
hazvizi zvinhu zvekuti tinokoka asi zvinokokeka. Hazvizi zvinhu zvekuti unozvida asi zvinosvika pakuzvida. Nekuda kwekuti unenge wasangana nezvimwe zvinhu, matambudziko chaiwo anokonzeresa kupinda mune rimwe dambudziko. Ndine mwana wangu chaiye wandakabereka, ndofunga ataura uyu anga achipa testimony. Mwana wangu, that's my first womb. Tinoda kutaurira kune vana mai vanokurudzira vana vavo. Zvimwe unenge usingakurudzire, asi tiri kuti zvinoitika kunze musipo hamuna anoziva. Asi zvaakudawo iwe mai kucherechedza mwana wako. Inini ndakanga ndiri munhu anotodzivirira zvemadrugs, asi hona mwana wangu anga ari mumadrugs macho. Akanosanganawo nezvimwe kwaanga ari ikoko. Imba neimba ine mitemo yayo, zvikoro nezvikoro zvine mitemo yazvo. Asi iwe unobva wasungidzira mwana wako, asi zvaanonobata ikoko hauzozviziva. Zvakuda kuti urambe uchiita follow up. Isu vabereki, rambai muchiteera vana venyu, muongorore kuti hunhu hwavo huchiri huye here hwamakasiya navo. Hunhu hwavo kana vachinge vapinda mudzimba, vachinge vanemi, ndivo here hunhu hwavari kuita kana vari kuchikoro ikoko. Nekuti kana vatoadopta style yechikoro, kumba vachangouya vachizviita. Saka waakuda iwe mai kumira samai, udzivirire chinozotukisa iwe nechisatukisa baba nechichatukisa vamwe generation nevamwe vana vadiki. Ini semanake ndauya kuzopomhodza dambudziko riri muno. Machairman namadam Chirwa, makansela, machifu wangu Rwizi, baba makandiona, onai mwana wenyu auya kuzodonhedza chirwere chiri muno, zvirwere zvaive munomu zvevana vaisangana nemiedzo yemadrugs. Nekuda kwekuti zvimwe zvinhu vaisangana neshamwari dziri mumadrugs, kwazoti kushaya chaiko kunokonzeresa. Kuwana chekungoita kunokupa kuti ugare wakangoita jacked up muupenyu, hauzofunga ramangwana. Kunyanya masingle mothers nevaya vanokurawo mudzimba dzisingawani zvirevo. Saka ivava vanozosangana nevamwe vanhu vanozovatuma zvimwe zvinhu. Pfungwa chaidzo dzinokusvitsai pakashatsa. Saka manake iripo kwamuri, musaitye yauya yatambirwa. Nzvimbo yedu tatoiona, tikafara ndikapururudza. Mangwana chaiwo, gore rinouya chairo tinenge taakutaura imwe nyaya. Asi zvandinoda ndezvekuti mukati menyimo munhu mubude madhokta amangwana, mukati menyimo munhu mubude manesi amangwana. Mazvinzwa kuti ndiri dhokta. Zvandiri dhokta ndakatakura umai, asi ndinogona kutraina. Ndanga ndichitaura kuti ndichatraina vana veRed Cross vechidiki ivava. Ndoda kuzovaisa parehabilitation center yangu nehospital yatichavaka muno Marwizi. Aiwa, kaiteroka zvinenge zvine manake mukati. Kusimuka kwako tauya kuzopedza dambudziko rekushaya, tauya kuzopedza dambudziko rekushaya mabasa. Saka basa ndiwe, nekuti zviripo ndezvekuti chandiri kuda handisi kuda masubjects ako, ini ndinoshanda nenjere. Mavaona ivavava pandakavaisa kubhendi ndakatoona kuti njere dzavo ndedzekuda kutamba-tamba. Vakafita zvavari, vanokuzivai. Songu yavaimba yemanake yakaitirwa kugomo nemwana wangu uyu. Itoripo CD. Mwana wangu iyeye akangotanga kuimba ndikachema, akati nhai ndikambokuimbira chinhu izvi. Yanga iri kupera kwegore muna December. Taenda kumusha,
akaimba zvakachemedza vanhu. Handina kuziva kuti chimwe chinhu chandiri kuita chine vari kuchitambirawo. Saka ndiri kuti imimi vana vemarwizi, vana veWard 5 vari pasi pakansela Chirwa naMP wedu wamawana, hamuna kunge makarasiswa mawanirwa nyasha. Mukanditambira kune manake ese, ndiri manake pazvese. Handinouya nekutaura, vanondiziva ndinoti handigone kutaura, ndogona kuita. Ndosaka ndakuudzai kuti kamushina kadiki asi kabhodhi kadiki asi zimushina zehombe. Vakundiziva vanoti ndere Benz kana V8 hameno pavanondiisa ipapo. Asi ndiri kuti mawanirwa nyasha, dambudziko rinopera hunge ini newe tabatana, ini newe taita chimwe chete. Ndiri kuda manesi amangwana, ndo department rangu rakanyanya, vakomana nevasikana. Ndiri kuda manesi amangwana. Ndiri kuda zvakare vakawanda. Tine maprojects atinopa, tine vanotosona bhutsu, tine bhutsu idzodzi dzatakapfeka dzine tegi yemanake. Hameno kuti vane bhutsu dzauya here dzemapurisa, daindaona vapurisa vachipa tatobva tavatambidza. Tinazvo zvese zvinoitwa, zvese ndezvemanake. Vana ivavo vemanake zvese. Tinosona bhutsu, tinotogadzira from scratch. Tinogadzira hembe idzodzi dzandakachena idzodzi nadzo, vana vari kugadzira from scratch. Tinorana, tinorima, tinoita zvese, hapana patisiri. Saka inini iwe pako haupashaye kana tatamba tiri tese. Handisi kuda marovha munomu, handisi kuda achaonekwa achitambura munomu kana achateera ma-t-shirt nekuda kwekuti anzi atamba. Iteera t-shirt nekuda kwekunzi wanzi uri wemanake. Manake pazvese. Saka ndiri kuti vabereki vemuno, aiwa chisveru kwamuri kuti tidzofambidzana zvakanaka. Hatizi tese tine kutambira chakanaka, tinoziva varipo vanodzosera shure, asi havazi taipi yakaita sesu vanodzoserwa shure. Takuudza kuti tine nharo nezvine nharo. Saka iwewe itsa nharo nezvine nharo. Mukadzi wanhasi hakumbire chingwa kuna baba, anogadzira chingwa ega. Saka aiwa vedu vemhane nzara ndazviona, mangogutiswa nebhendi. Chikafu chiripo, manake yauya nezvese. Tiripo pakungokutambirai, tiripo pakuti mutitambire zvakare. Nemashoko iwawo ndinoti aiwa zvakwana. Ndinotenda hangu maita basa. ZRP Zvareze pabasa. ZRP Zvareze pabasa. ndikati zvemapurisa moti shamwari dzevanhu nai mapurisa, Shamwari dzevanhu. shamwari dzevanhu, Mapurisa. ZRP. Zvareze pabasa. Pamusoro iyi mambo ngezi, Rwizi. mambo Rwizi, sorry, Mazarura. Mazarura. Pamusoro iyi kansela, pamusoro iyi mose makaterera. Ndingati inini am a day old chick kuno kwambaira as the new officer in charge. Ndinonzi Inspector Dambrai, ndini mukuru wamapurisa paZRP Mbaira. Ndiri kufambirana nedonzo riri pano rokuti no to drugs. Pasino mutoriro. Isusu samapurisa manje tava kuti zvese zvataurwa pano nedhirama ranga richisamaraiza timu iri pano yeno to drug and substance abuse. Isusu semapurisa tava kusamaraiza tichiti regedzai vakomana nevasikana munoremara, munofira mujere. Nhau yandinayo panapa tatichingonzwa mazita akasiyana-siyana ane chokuita namadrugs. Madrugs zveshuwa ari kuuya in various forms. Vari kumagadzira, vari kumachinja-chinja mhando. Vamwe vanoti crystal meth, vamwe vanoti dombo, vamwe voti guka, vamwe voti mutoriro. Zvese izvi
zviri kupinda mukategori yatinoti dangerous drugs. Manzwa vehealth vachitaura kuti kune mamwe madrugs atagara tichibatsirwa nawo, asi munhu anopedzisira akuma-abusa, akuita overdose. Zvakafanana nebrongo yatinoti bronclair. Kana tiri kuSouth Africa, mushonga weflu, mushonga wechikosoro. But kuno kuZimbabwe, takuabusa, takugara takastika, takarara. Chiona the danger yokugara wakastika, hapasisina production. Tikacherechedzawo drama raitwa panapa, drama ramanake. Mazuona here kuti nokuda kwedrug abuse tinopedzisira vana dzavanherera. Mazuona here kuti vana avo vanga vari ma-under age. Iye zvinezvi the age of an adult inotangira pa 18 years. Asi vana avo vapedzisira vakuita zvisina basa, vakumwa zvinodhaka, vakupinda munhau yeprostitution nokuda kwemadrugs. Kureva kuti tauraya upenyu hwevana. Zvakafanana nesuwo vakuru, tikamwa zvinodhaka, tikatora zvinodhaka, takupedzisira takuabvisa vana. Ndine shamwari dzangu dzandauya nadzo panapa. Vari kokutanga ndiaSinspector Ruzive. aSinspector Ruzive ndi-advocate ivavo kuchipurisa kune vakadzidzawo vakanyatsodzidza zvine chokuita nomutemo. Vachatiudza kuti mitemo ipi inokusungisai kana maita zvinodhaka, marima zvinodhaka. Constable Dzingai ndiye community relations liaison officer kuno, achatidzidzisawo muchidimbu madangers aripo kana tabata zvinodhaka. Regai ndipe mukana uno kwavari. Zvita pamusoro imambo, pamusoro yamwese vanoremekedzwa, pamusoro ikansela Chirwa takambotaura pafonda asingakuzivei, ndafara ndakuona inasi. Indoitwa Assistant Inspector Ruzive, ndichiva zvakare member in charge crime zeta raPimbaira. Kana chiti member in charge crime, ndini muridzi wemhosva, ndini muridzi wevasungwa vese vachachaona vachipara mhosva, ndini ndichaisa kuti vaende kujeri. Tiri ipapo ndakatarisa nedonzvo ratafambira redrug abuse. Drug abuse chinhu chakashata chaizvo kune vana pamwe chete futi nekuvabereki vedu vahombe vari pano. Dzimwe mhosva dzakawanda, tine ma-acts of parliament akawanda, legislation yakawanda zvokuti handingaidomi yese ndikaipedza. Asi tinokuudzai pane mhosva inonzi possession, yekuti kungowanikwa une drug risingatenderwi, kungonzi wariwanikwa unaro, whether uri kurishandisa kana kuti hausi kurishandisa, but possession iyoyo unosungwa ende unoenda kujeri. Topinda pane imwe yekuti kurishandisa, yekuti munenge muchiputa, muchiita zvese vachimbotaurwa nevehealth, vaya vanoishandisa kuwedzera nyama, vanoishandisa kuwedzera kutsvuka. Iyoyo ndio tachinoti kushandisa ikoko unosungwa zvakare, pane mutemo unoita kuti usungwe. Topinda pane iyoyo vana baba vari kucultivate mbanje, vari kurima mbanje, ndoziva kuti muri kuvaziva mose munomu, asi hamudi kuvataura. Iyoyo futi unosungwa nayo kurima ikoko hakubvumidzwe kurima drug risingange richitenderwa kana uchinge usina matsamba anokutendera kuita izvozvo. Tabva ipapo topinda pakumanikidza umwe kurishandisa, kana kungoti iwe shandisa drug iri unotobatwa nemhosva chero iwe usina kunge saka mhosva dziripo dzakawandisa. Inini nhamba dzangu ndichadzipiwa vanodzida: report drug abuse, report child abuse. Zvose izvo tine masuggestion box edu pano paRuzive report, asi vamwe taadvance taakushandisa mafoni, saka munofona. Line rangu riri open anytime for zvinhu zvemhosva chete. Tikuwirirana, vanenge vachida kundifonera vachiripota, vanoda kundifonera vachinyunyuta, munondifonera. Zvakawanda munozondwa kana sezvonetsai medu zvakawanda muchanzwa kana tichinge tafonerana. Vana amai ngatichengetedzei vana. Vana ndofuture yamangwana iyi.
these children are being abused ini muripo kana achinge abuswa nabamunini nababa nyakubereka muri kunyarara nekuda kwekuchengetedza marriage asi future yemwana wako hausi kuitarisa. Ngatinzwirei tsitsira navo ndo vachatichengeta mangwana, ndo vane future yamangwana. Ini vanda kutaura handimiriri drug abuse chete, nenda kubata zvese. Stop theft iri kunyanya, vanhu vari kuba mombe muri kuvaziva asi muri kuvachengeta. Ngatiripotei vanhu vari kuba mombe, ucharega kuripota uchimuziva mangwana anobira iwewe. Zvinorwadza kumuka wakabirwa mombe 5 kana dzakaitwa deep bone zvavanoita zviya zvekubvisa skin. Hakuna munhu angabva kuHarare achiziva kuti kwakansela kune mombe 7 danga ravo rakatarisa kuleft. Munhu wemuno ndiye anenge atovataurira kuti kune kansela Chirwa kune mombe 7 dziriko dzatokwanisa kutora. Saka vanhu ivayo information munayo, ngatishandisei masuggestion box chero kuuya in person kubasa kwedu hatitaure vanhu vanenge vataura information. Chaitika kuna abiya yako mangwana chinoitika kwauri. Thank you. Pamusoro evana baba, pamusoro evana amai, pamusoro evana vechikoro. Ini zita rangu ndinonzi Constable Dzingai, ndichishandira pazeta raPimbaira ku-public relations. Ndoda kutora mukana uno kuti nditende Mwari vatipa mukana uyu wekuti tirangane maringe neutano hwedu. Haleluya! Ndoda kuti titende iye nyadenga wakarisika iri denga akasika apa pasi patiri nhasi akatipa isusu uyu mweya watiri kurarama nayo. Haleluya! Uyu mweya tiri kufema mahara. Tinotenda Mwari. Anditi ipo pasi pano patiri apa Mwari vatisika vakaisa mutemo, vakati munhu hagoni kurarama achiita zvaanoda, achiita kuda kwake chete. Saka vakatisira mutemo, vakati mutemo iyoyo ndo watichararama tichitevera. Haleluya! Uyu mutemo mauisa vati tinofanira kurarama tichiutevera. Vakati ivo kana tararama tiri kumutemo ticharerwa isusu kuzvirwere, kunzara nehondo dzepasi pano. Saka toda kutenda Mwari nekuti vanotina. Handiti hamuchada kunzwa, hamusi kudaira. Ndataura zvaMwari ka zvinodzimba ka, asi manje ndo vanopedza nhamo dzese dzatinadzo dzinopedzwa nekuda kwesimba rani raivo Mwari. Imi vana baba nemi vana amai, zvanzi kana muchinge mabara mwana dzidzisai mutemo. Vana baba nana amai, kana muchinge musina kudzidzisa vana venyu mutemo muchatambura, asi mukarayira vana venyu nemiwo muchagarika. Inzwai munzwe zvazvakaita. Baba vasina mutemo nevana vanoteverawo nzira yavo iyoyo. Amai asina mutemo nevana vachateverawo nzira iyoyo. Haleluya! Ndoda kutenda nekuti uyu mukana watapiwa uyu ndewokuti tingodzidzisana chete. Regai nditi chiripo kuti isu tibvise tsika dzatakatsvaka dzisiri dzenyika yedu. Haleluya! Sinda kutaura nechild abuse. Handiti child abuse ndo yatinoti kumbunyikidzwa kwekodzero dzevana. Handitika pakumbunyikidzwa kwekodzero dzevana tine 3 matypes. Handiti pane yekutanga yatinoti physical abuse. Handiti tese ndo kwatinoiziva. Physical abuse ndo kwatinoti kurova vana. Handitika kurova kuye kwakapfurikidza kwekuti unoona kuti hakusiri kwekuranga mwana. Handiti tobva ipapo toenda pane inonzi emotional abuse. Handiti iyi ndo yekuti mai vanenge vachineglecta vana, hausapote vana, hauna nguva nevana, hautaure nevana. Tobva ipapo toenda pasexual abuse. Handiti sexual abuse iyi ndo yekumbunyikidzwa panyaya dzepabonde. Handiti tikuti mwana ane 18 years haasati ane kodzero yekuti aite nezvepabonde. Handiti saka mumadzimba umwe abereki vese matiri mucommunity. Handiti kana zvaitika izvi tinokurudzirwa kuti tinge tichiripota. Tine makadres edu ari mucommunity, maVHW, mavillage health workers nemaCCWs atinoshanda nawo. Handitika
Saka tinokurudzira kuti muripote kana nyaya dzakadaro dzichinge dzaitika. Chibva ipapo tichataura nezvemadrugs zvatiri kutaura nezvazvo zvanhasi. Handiti pari kunzi siya mutoriro siya guka. Handiti isusu sesocial welfare tinokubatsirawo tichikuoffer counseling nepsychosocial support yatinopa kubasa kwedu. Tinokubatsira zvakare kuti ukwanise kuva uri rehabilitated back into the society wabuda mumadrugs. Handiti tiri kuti chiri kunyanya kuti vana vapinde mumadrugs kazhinji kushayikwa kwemabasa. Handitika saka paunobuda mumadrugs imomo tinokutsvagirawo zvekuti uite ukwanise kunge uri occupied usadzokere mumadrugs. Handiti saka tingofamba tingoti ngatisiye madrugs tienderere mberi tive neupenyu hwakanaka sevana. Handitika tiri ipapo tinoshanda kuti nemavulnerable households ndo vatiri kuti vari kushupika vari kutambura. But saizvozvi tese tinoziva kuti igore renzara zvakataurwa kuti kune nzara. Saka tinenge tichipawo zvakare chibage sezvataurwa chibage chiri kuuya. Tichauya nacho nyaya dzetransport dzataurwa ndo dziri kunetsa. Mukabatanidza nezvinhu zvedu zvakawanda ndaona kuti hanzivana dhokta vedu vemanake vari pano. Chimboambererai maoko murakidza kuti ward 5 she's welcome. Totenda nekuuya kwamaita kansela chairman Chirwa wakanditaurira tichazogara nemupasira yekansela tibate constituency yese nemanake kungova manake. Egai nditi dambudziko ratanga tinaro mambo mazarura chikafu chesocial welfare chinopiwa vanhu chiriko. Dambudziko rataita dambudziko retransport. Hurumende iri kugadzirisa nyaya yekuti transport iwe. Takamboda kuedza kupindira isusu saMP pandakaona kuti zvanga zvine matechnicalities akati wandei, asi kuda kukuvimbisai kuti aiwa mainputs enyu ari kuuya, asi tatanga kusvika iri kuno Clement kwakauya mashoma asi mamwe ari kuuya. Handiti saka aiwa mainputs tinoawana. Denga redu ndikuona kunge rida kuzarura zvakanaka sezita ramambo mazarura. Handitika rondo runo mvura iite sei? Mvura iite sei? Mvura iite sei? Ehe, nekuti hatidi nzara. Handiti saka ndoda kutenda mumese maungana pano. Handifunge kuti kubva kuward 5 tinowana vana vemutoriro. Vari kwere vana vemutoriro kuno? Hatidi mutoriro. Handiti hatidi madrugs. Imimi makagara ipapa pandimi ana MP vamangwana. Imimi handiti ndimi makansela amangwana, ndimi mabusinessmen amangwana. Saka takatarisa chaizvo neziso tsvuku pamuri. Ndida kutenda vana amai vedu vari pano vanotiriritira mhuri dzedu. Chimbozviombererai maoko vana amai. Yesu vana amai hapana here apa? Zviombererai maoko vana amai. Ndimi munotiriritira mhuri dzedu nai. Saka ndozviziva kuti chiri kunetsa vana amai nyaya yenzara, kuti nzara yapinda mumamisha medu mhondoro yese region yedu patiri. Nzara yerono runoru yanga yakati nyanyei. Atinoti murimi nenyope zvakangofanana rwendo runo. Handiti tine chirongwa chekurimira vanhu. Maichirwa vakauya kwandiri vachitaura nyaya yekuti nyaya yemakomba iya tine dzimwe chembere neharawa dzisingakwanise kukotama dzichera makomba. Toita sei tibatsire vatana vedu? Saka ndakaita program ndikanopemawo ndikapiwa matractor 3 neSt John naBishop Mabhiza. Ngatimboombererai Bishop Mabhiza. Mukatarisa motikari yedu nhasi mutone dramu rakazara diesel. Tatotanga ndindaisa diesel racho kuisa matractor ari 3 kuti imwe iri kuenda navadandara vanenge vari pano vachiri pano avarapa yakuti vari kutenda nayo nhasi. Imwe iri kuenda kuward 2 yonopinda iri kumanyewe,
imwe iri kuenda kuchingweri yavo yavadandarava ndoyatichaona kuti ichapinda nekunoko. Kana une mari yako yandichaudzwa vadandara vane mari yavo yawirirana nevanhu vavo, maichirwa vachagara nemupasi. Havasi kukubhadharisai kurimirwa, munorimirwa mahara, hati mazvinzwa. Vari kukubhadharisai dhiziri richarima pamba pako, mazvinzwa. Dhiziri ndo richabhadharwa, asi kuna vamwewo vatichazoona vavachandiudza kuti ava $10 yacho hapana, asi vakariritira mhuri, vangave vakuru vakasirwa vana machembere edu, handitika avo tichavarimira nemari yangu inini mahara, handitika. Saka ndinoda kuti vakarima kare, kana vakarimirwa kare matrakta ndeedu, gore rinouya tinokurimirawo, handiti hamukwane kurimirwa mese vabereki netrakta 1. Siamtoriro, Ramba Guga, Ramba Mtoriro, Makadi vabereki nevana. Inista rangu ndinoitwawo Madam Bebe, District Health Promotion Officer vekuChegutu District. Ndauyaona assistant vangu Madam Murota. Saka tichange tichitaura nezvedrug abuse ende tichiukudzai kuti sebazi rezveutano isusu tinoitei. Saka tisati tatanga tichangoudzwa chidimbu nechidimbu kuzozo drug abuse yacho chii uye tinoita sei kuzvidzivirira. Siaguka, Siamtoriro, Siamtoriro. Makadi zvenyu vabereki nevese vanoremekedzwa vari pano. Inini ndinoitwa Diana Tanaka Murota, so ndabva kuMinistry of Health and Child Care. Pane study yakaitwa ende zvikaonekwa kuti approximately 63% yevanhu vemuChegutu district vari kutora zvinodhaka. Zvinodhaka zvakaipirei? Zviri kuwanda macases emasuicides, vana vari kufa vari vadiki. Izvo zvinodzosera development yenyika chaiyo kumashure. Saka ndoda kungoencourage munhu wese ari panapa kuti be bold enough to say no to drug and substance abuse. Pandiri kuconclude ndichiti siaguka, Siamtoriro, Siamtoriro. Okay, ipapa pamadrugs hatisungoti madrugs iguka chete nemutoriro. Zvinodhaka tataura kuti pane doro hati uye mapiritsi aya tinotora vakadzi kuti muite magaro kana kuti mazamu madrugs futi yayo. Aya futi ekutsukisa anotopinda pamadrugs inenge itori drug abuse. Saka tikutoti ipapapa kuvanhu vakuru isusu tinowanzoshandisa kana mapenkiller kuti murare mukutoita futi chi drug abuse. Every time paunenge uchida kurara uchinonzi uchimwa mapenkiller ayaya ukuita drug abuse nezvekuti utsukise kuvakadzi ukoko. Saka tikuti no to drug abuse. Siaguka, Siamtoriro. Saka seMinistry of Health isusu tinoprovide marehabilitation centers kune veye vanenge vatora guka kana kuti mutoriro kana doro. Tinoti izvozvo zvinokonzeresa kuti munhu anokwanisa kana kurasha pfungwa. Saka vanhu vanouya tovapa medication. Tinoprovide futi macounseling services ekuti munokansela ipapo uye panenge panewo vamwe vanenge vasingado kuita izvozvo zvemadrugs. Zvinobatsira kuti munotaurirana kuti tosiya sei, munobatsirana pakuita sei, pakutaurirana kuti tosiya sei izvozvo zvemadrugs. Bali tikuti usati warasa pfungwa, usati wafa, usati waita sei, uchiri pedyo siaguka, siya zvemutoriro. Andisho chirongwa chirakupai mhuri yeZimbabwe tonga itinzwe. Ndanga ndichida kubvunza hangu mukoma vanhu vachireurura nezvemadrugs kuti zvichokwadi matiudza kuti mairarama sei madrugs, asi makasiya here? Nekuti ndiri kuona kunge madrugs acho achiri kushanda muropa ravo. Ngatisaka neimwe nezvimwe zvinokwana zvaticharamba chikupai tichitenda vemanake.
nebasa guru ravari kuita kuedzawo kubatsira hurumende kakukurudzira veruzhinji kuti vasiye guka vasiye mutoriro. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.